Nyaya Fifi yaita open a can of worms musure mekunge Queen of Peace vakecha mastrays vangoti vachikomenta kumafira kureva kwabva kwangu buda umwe achete iwe mwana wako akabvisa wane mimba Ketina ari kuramba achitsimbirira nyaya imwe chete akati musikana wekulex uyu akatoita mimba ukatongoona waku explain wotoziva kuti pakabhaizwa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichitenda zvakare nekuramba muchiona mavideos edu munoti pasimba. Kune vayo manovels tadzoka zvakare manovels enyu takuita tichikanda mupote muchitarisa notification zvinonaka muzuva ranhasi. So ketinati iye ukatongoona paku explainwa wotoziva kuti pabhaizwa because zvakarongeka here taitozosvoteswa. Vavengi vavo nemapictures nemavideos ema-celebrations saka vakuru vakatisekera mudende paakatuka ritsi Mwari vaiona zvavo. Vanyora zvakare vakati ivo kutuka kwese kwavaiita makadzi dzanga dziri hasha dzemimba yaFifi sore hake makadzi akashungurirwa plus kutozvimba kwavari kuita, that is blood pressure. There is no rest for the wicked. Vapedza ipapo ndokuti ivo, come on, if she was this excited and so looking forward to being a granny, knowing her, then she wouldn't have waited for the gua to leak. Would have made the announcement herself. Hatizi magrade 2F. We know you better than we know ourselves. Uye than you know yourself. Fifi akamitiswa ndokurambwa. Audios to be played soon. She will threaten kusungisa mkwasha akasatambira mari yekuita fake maroro. So Ketina ari kuti iye mai titi vachapa mukomana mari yekuti arori se style yakaitiwa kuna Tinashe Maposa. True confirmation yekuti iripo mimba. The whole essay explaining what and to who. The fact yekuti akanyepera vanhu zvokumaships means a lot. Haisi nyaya yekuti mwana underage. Pane nyaya ndepekuti unozviti life yako iri perfect. Hapana chakaipa chinowana mhuri yako. Saka ndipo patakukuseka kuti ko azomitiswa sei. Zvekuti akura zvine basa here. Semunhu ana mai vanozivikanwa nekuseka vamwe aifanirwawo kungokumbirwa ochata sezviri kuita vana vanacharamba avo. Malobola day zvobva zvaitawo chiremerera. Ketina haasi kumira ari kuenderera mberi akati as long as musiri kumanikidza muridzi wemimba semamanikidziro amaita Tinashe kusvika pakuzviroora chete, then it is okay. Musazviroorere mega mwana wenyu. Mami tinokuziva imi zvamaita akaenda kumashipu wane nhasi makutanga dzemaroro nekuti nhumbu yaburitswa vanotuka huyai nhasi ndiripo ende ndine time neenergy yacho. Tinogona kungopedzerana. Musandiudze zvokusekera mudende. Ndoriwa nepiko kuno kuchando ndipeika dende racho iwewe kudema ikoko ndokwakazara matende. Tosekera mumota yegirini inochajwa pamagetsi simpuru. Musikana haasi kumira ende ari kutoenderera mberi achitaura achingoda kunyofa amaitete. Ivo maitete vanga vatonyora havo vakati vedwe my daughter is over 20. She's allowed to date, allowed to get married, allowed to get pregnant. Drama rese ramuri kuita zviri kutotishamisa ukuno kuti asi mwana underage here, haana kupedza here chikoro, haashande here, chiko chiri kunetsa tionesane. Every time hanzi hama yashumba yauya nenyaya kuri kungoda chete kundipesanisa nemurume. Zviri kurwadza kuti we are still going stronger after all of you tried. Komadii kumboti hama yangu makanyangira yaona iye wacho ari kuuya neguwa anenge akatomitiswawo akashaya kamumiririra. That's why ari very wishing kudai zvakaitikawo kwaari. So aya ndiwo mashoko amaitete vari kuti ivo she is not moved nezvinhu zvisina basa mumastreets izvi. Vataura ivo kuti vari kugadzira majazi avo. Pamwe pacho it was not even necessary for her to come to social media vachitaura kuti mwana amitisiwa. Kana mwana achinge amitisiwa, it's none of anyone's business. Hapana munhu paunozoya ngoti inini wangu mwana akamitisiwa. Wabvunzwa nani?
Zvadaro Etiase akati iye, why do people laugh kuti umwe aita nhumbu? Are we not all products dzekurara? Ndobva Queen of Peace vati ivo, it is not about mwana, it's what we say to other women's children or families. People are not laughing at the young women. It's the parents' behavior which triggers people to throw the favor back. So that we learn. In life we should be humble and sympathize with fellow citizens. Also, do not hide the reality, embrace it, and let the young mother to be enjoy her pregnancy and not hide it, because someone is concerned with their status. Vana can disappoint, but let's respect and support them too. So when you try to hide, people will mock and ridicule you. So ndo nyaya yazoita kuti ku mafira kureva kuchiburitswa nyaya iri kuti fungai inga 2024 makabvisa yawendiwani mukavanzira mai Kachembere vakazozvinzwa last year mukanetsana mukasambotaudzana wavati mwana ndewako kumusira Taira yaiva nyaya yevisa nechikoro, but you didn't want to because vanhu vaizowana nzira yekukukama vachiti nekuti tiri kuchengeta vana vako. Mai Karadzangare vachatoinzwa nhasi paFacebook because havana kumbobvira vaiudzwa. You were warned namai Kachembere kuchinzi utano hwavo cheche, so chigarai mangoviga masecrets enyu. Ko akatanga kubvisa mimba yaQueen Chimeri chikocho sandiwe here fungai, and hapana masisters ako anoiziva kunze kwaTaira. Hamuna kubvisa Queen mimba here fungai, akuda kuroorwa aine nhumbu isiri yanya kuda kuroora. Did you publish nyaya dzese idzodzo? And zvekuti maititi vari toxic, you are worse than her, because iwewe unovenga even your own relatives. Waisaidzira maghost kuti vatuke ma-in-laws aTaira, and ndiwe wakaudza nyika yese kuti brain dzake dzinorwadza, pane isingasvitse moto, anorarama nemapiritsi. Usade kutinzwa fungai, iwewe naTaira makabvisa ngani musati maroora? Ndipindure ipapo, ende usanyebe because ndinorudunura. We all know kuti iwewe uri kufara kuti Fifi ane nhumbu asati aroorwa chete. Toxic ndiwe wakatadza kugara pamurume nekuda kwechibishu. Haikona tinoshodoka tichifambira nyaya dzevanhu. Imigane I knew it hangu kuti kuchaita achavhomora masecret. Ghostika famba pasi panyoro, buritsa zvese, musambotya kuburitsa. Queen of Peace, why are you toxic? Why would maititi come on social media kuti mwana ane nhumbu? Isn't tinodzivanza for our safety? Ibvapo, you just hate maititi. Saka vese vari kumitiswa ava, ana mai vavo havanetsanewo nevanhu here. Naivedwe, you are pathetic chete iwewe. Hazvipere mushe gore rino. Iko ndakazviona hangu paidzingo Mazimba John kuti gore rino rine zvikukutu. Haridai rangopera ireri. Zvakaoma hazvo, aiwa regai tichingoivharira ipo pano change chingokupai zviri kubuda mumastreets. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.